Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nyaya yerwadza nyaya kusirisa nyaya mwana umuri kuona uyu ari pa picture iyo anonzi Brian Lovo angane makore 15. Mwana wanga achigara nevabereki vake ku South Africa achidzidza pachikoro chinonzi Queens High School muri Zimbabwe chiri ku Johannesburg. Nyaya inorwadza itika ndekuti mwana uyu akashayika mushure mekunge amanikidzwa nemabullies kuchikoro kumwa mushonga wemakonzo muri Zimbabwe. Ari kutaura haya achiti pane vana 5 vakamuisa kumadziro vakamumanikidza kumwa mushonga wemakonzo zvakaita kuti azowanikwa achishayika muri Zimbabwe. Mwana ari kunzi paakasvika kumba akasvika achidikitira akabvunzwa namai vake kuti chii chaitika kwaari. Hanzi ndo paakataura achiti amanikidzwa kumwa mushonga wemakonzo. Vakazama kumhanyisa kuhospital, vakazama kumupa mukaka asi zvakaramba kushanda, akazonoshayikira ava kuhospital. Saka kutaura kunoku kuri kunzi vakamirira postmortem ndo ichazosheda more light on nyaya iyi muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.